Makadini varimi, tinokuchingamidzai muchimwe chirongwa chino chipfupi cheFarm 4081 Doors Cave Rabbitry. Mazuva ano kwapisa, uyashisa, umlilo. Tsuro zvipfuyo zvinokanganiswa nezuva kupfuura chando dzinokwanisa kuuraiwa nekupisa kupfuura chando nenhau yemanhenga acho anotange majuzi. Zvinotowedzerwa nekuti tsuro hadzigone kudikitira kana dzanzwa kuti miri hauchada savanhu. Saka nguva yekupisa inoda kuchenjera varimi. Varimi vazhinji vanochema vafirwa nezvipfuyo munguva iyi. Saka nhasi tinokuzivisai zvinhu zvishoma zvamunofanira kuita kana muchida kunzvenga kufirwa nezvipfuyo mukupisa muno muna gunyana nagumi guru. Kana kuchipisa, tsuro dzinopiwa mvura yakawanda, yakachena uye inotonhorera. Munofanira kugara muchitarisa kuti mvura yacho haisi kupera here. Munokwanisa kuisawo zvigubhu zvakaoma kana magodo aya atinoti ma-ice blocks muchingezi echando mumvura macho kuti dzinatsotonhorerwe. Senge kana dziri dzine mauta kana vana vachiri kuyamwa nokuti ndidzo dzinonyanyokanganiswa nezuva idzodzo. Vakuru vakati kushata kwechimwe kunaka kwechimwewo. Zvino kunaka kwenguva yekupisa ndokwekuti vana havawanzi kufa nechando mausiku makarara nokuti chando chacho hachizonatsorove semarwere achinoita kana iri nguva yechando, asi vanokwanisa kufa masikati nezuva. Kana vana vanatsopiswa, vana havaungane sezvavanowanzoita munguva yechando, asi vanotopararira vega. Kana zvadaro, ongorirai mukati medanga kuti hamusi kunyanyopisa here zvinhu zvisati zvaipa. Amai vacho vanokwanisa kusatomboundura mambava nekuti vanenge vakatotemba kuti chando hapana. Asi kana zvanatsokwidza, zuva racheka nyika, munokwanisa kutora vana venyu ava movaisa mumba kana imwe nzvimbo inotonhorera sepasi pemuti, mozovadzorera kana hasha dzezuva dzadzikira kana dzaderera. Samabroiler, tsuro hadzifaniri kurohwa nezuva rakajeka nokuti rinokonzeresa. Kana maona tsuro yenyu yatanga kubuda anenge madziwa mumhino kufemereka pamusoro, yakufema nemukanwa, ibuditsei panze kana kuiisa pamvuri imborohwa nemhepo kuti itonhorerwe. Senge pasi pemuti paloni panotonhorera apo. Kana keji yenyu ichitakurika, isei panzvimbo pane zvirimwa kana miti kana masora akawanda. Pane miti nemahuswa manyoro panotonhorera nekuti panenge pachiitika iya inonzi transpiration, inodzikisa kupisa nekuoma kwemhepo. Makeji enyu senge kana ari esimbi, marata ari esimbi, haafaniri kunyanya kuvharika kuti mhepo isapinde uye haifaniri kurohwa nezuva rakawandisa. Izvi zvinozoita kuti dzitadze kufema zvakanaka, zvinokwanisa kudziuraya zvekare senge kana dzakawandisa mukeji kana kuti munzvimbo imwe. Saka munofanira kudziparadzira. Kana zuva ranyanyorova senge kana ari makeji esimbi aya, isai masaga, mashizha ebhanana, mabhokisi, mahuswa manyoro pamusoro pacho, kana mashizha nyoro echero muti hawo pamusoro pemarata acho, pamusoro pematanga enyu kuti zuva risarove rata mbune. Kana kudzipa magreens manyoro akaita semuriwo kana rugare rwakawanda kunobatsira kudzikisa kupisa kwemukeji kana kuti mudanga. Musageze kana kudira mvura tsuro dzenyu sezvamunoita mombe kana imbwa. Tsuro dzinovhunduka, iyo inonzi shock muchingezi, nokutota kwemvere dzacho kusvika pakufa chaiko dzimwe nguva. Saka hadzidirwi nehosepipe kana bucket. Kana mune mari dzenyu, munokwanisa kuita zvemafan. Muchidimbu, munofanira kugara muchidzokera kumatanga enyu muchiongorora nekunzwa kuti moto wezuva hausi kubuda mugwara here. Nokuti kana kwava kupisa zvekubuditsa masofa panze zviya zvinotonzwika. Hongu kugona project nguva ino kunongoda kungogara muchitarisa tsuro dzenyu nguva nenguva kuti mvura inotonhorera iripo here, mudanga hamusi kunyanyopisa uye hadzisi kunyanyofemereka kana kuti kubuda madziwa aye atataura. Zvinhu zvinotofamba. Asi kana munatso nemari dzenyu, munokwanisa kutongoita zvethermometer muchingotarisa kuti temperature yematanga haisi kupfuura 25 degrees Celsius here. Zvatoperezvo.
Saka tinotenda zvekare nekuona chirongwa chipfupi chino cheFarm 4081 Dawes Cave Rabbitry chekuchengetedza tsuro munguva ino yekupisa. Saka kusvikira pachazoonana zvakare, sarai zvakanaka varimi. Tinotenda nenguva yenyu yamatipa muchiona chirongwa chedu ichu chekurima tsuro cheDawes Cave Rabbitry yeFarm 4081. Kana muchida kuziva zvimwe zvizere pamwe chete nekutaura nevamwe vevarimi vari kuita zvetsuro izvi, nyorai zvenhamba dzenyu dzerunhare mbozha dzeWhatsApp kuti tikuisei mumagrupu edu ekupfuya tsuro anonziwo Dawes Cave epaWhatsApp. Saka kana mune mubvunzowo kana dzimwe pfungwa dzezvimwe zvirongwa zvekurima muZimbabwe zvamungade kuona, nyorai pfungwa dzenyuzve pama-comment section. Uye kuti tiite zvimwewo zvirongwa zvakadai, bayai subscribe button kuti musapotse zvimwe zvirongwa zvakadai zvichauya kumberi uko. Uye tinombogadzirazve ma-steel cage ezvipfuyo. Saka kana muchida kutanga kupfuya tsuro, muchida cage itsva yakanaka yakasimba inokusvitsai kure, tibatei panhamba idzi dzinoita 0712 150 174 kana kuti 0782 207 671. Mutange kudya mari nekupfuya tsuro. Kusvika patichazoonana zvekare muchimwe chirongwa cheFarm 4081, tinotenda.